madzimai vakati baba tibatsire Mwari baba tibatsire Mwari baba vaona izvozvo madzimai afarisa ndobva vatenderera vakati hamuzonyara here pandambosvika pano ndandane maenemies ndandavengwa zvokuvengwa zviya nokuti kana uchisvika panzvimbo unofanira kushandisa tekiniki sesu kana tiri maovheti tine matekiniki atinoshandisa nevange vachindivenga ndikona vakusekrati ndo zvatinoita izvozvi chauya chimwana chakarevedza bhurugwa ndobva chasvika pachabata dundundu panhamo ndobva chasvika kuti kuna namai vangu varipo nedzinonofizirwa kana mhomo pari kukomborerwa ameni hadzine dzinofizirwa inga mazino tiri kufudza mbada chakachaya. So first, I would like to apologize the quality of this video. I think vanoziva they can tell that this video was taken a long back ago. I think my smartphone anga changotanga kupinda mu Zimbabwe, so the quality obvious is not very good. But anyway, where is this man? Where is this pastor? Wow, mfundisa thank to recall our childhood memory. Those were the days where almost everyone ainakirwa in this sermon. This sermon was recorded Panamo, but although paiva parufu you could feel relieved. Nyangu akuwa firwa, nyangu tripa kuchema mdikano wedu. He had some word of wisdom. My teachings are a little bit funny, are educative as well. So vakaramba vachipesua ere is calling yeo pastor yeo fundis because he is a great man. Nyango zvavo kana vasina kuzoramba vachiita ufundisi vanofana kuita kana comedy because wow. All right, let us listen to the man. Ndoziva kuti vazhinji vacho mama to ikanganwa sermon. I think this is one, this is the greatest sermon of all dzapane akaitwa panhamo mu Zimbabwe are recorded. So let us listen to the pastor this wonderful sermon. Please do subscribe, like and share, and also feel free to share my memories awinayo about this ceremony, because tese tine ndangariro tinobva tafunga zvaiitika kumashure zvataita panguva iyoyo nepatainzwira ceremony iyoyo. Vamwe tainzwira mutuma Motorola, tuma Nokia, tuma Smartdell. All right, let me not talk much. Let us listen to the sermon. Vakambozvara vana munozviziva here? Kunyangwe madzimai tinongodzi washinzi kuzvara kunorwadza, asi vanhu vari kungoita vana 8-10. Dumbu aidha uri mukombi, aidha uri mubhasi, uri mushawa, uri muladies, uri musaruni, uri kubika, kana yakwana mwana anobuda. Nguva inenge yaita sei? Ndo zvakafanana na Mr. Titi ava. Kubasa kwake vaimuti big man. Yanga iri hofori. Maona kuti rufa harina karati, harina karapa. Rufa harina karapa. Dambudziko raitwa nemufesu i1. Angotitangira uyu, tese tiri parwendo. Pano kana dai ukaenda kusowe muprofita akakiriridza unonzwa achiti munhu waMwari, ndiri kuona pamberi pako pane chiga cherufu. Ibvo wamusheka kuti munhu waMwari chawataura ichokwadi newewe unacho.
munhu wese anoita sei vari kukomborerwa amen nhasi munonzwa bhata ndakuwanikidzai musatyisidzirwe munhu wese ane chiga chei taurira ari padhuze newo munhu wese ari pano pandambosvika pano ndandane maenemies ndandavengwa zvokuvengwa zviya nokuti kana uchisvika panzvimbo unofanira kushandisa tekiniki sesu kana tiri maofeti tine matekiniki atinoshandisa nevamwe vachindivenga ndikona vakusekera kuti zvatinoita izvozvi muri yazondinzwa tiri tese here kufa murayiro waMwari hakuna wakunosiya munhu wese uchizvarwa une katage kakanzi best before haufure munhu wese taurira kuti uri best before iwe muri yazondinzwa here andine bhabhiri shoko raMwari hakuna anoziva nguva vamwe pavakanzwa kunzi Teddy asafa vamwe vakabva vatanga kutsvaga mashura hazvina mashura izvi vamwe vakabva vatanga marotei ndabva ndarota muchato ndarota mihomba ndarota zarari hazvine nekurota kana kuri kupisa magubeza akawandisa hafura zvine chekuita nenguva izvi zvine chekuita nenguva izvi asi pane hondo mudikani ndepapa nguva yacho ichakukwanira kupi rini seiko uchiitei vanhu vazotaurei mbiri yako ndei manzwa 32 years dzekubasa ndida kuti kana maenda kudzimba dzenyu tinamatire kunyanya vana vakomana nevasikana ndida kuti munamata kuti Mwari tinoda kutenda nevana vamakatipa asi vana ava tida kunamatira kuti zviuno zvidzokere panzvimbo vese zviuno zvaumu makone paanotaka mabhurugwa anenge akarembera rumu ndokunechiuno takakura tichiudzwa kuti bhurugwa rinoenda mui but muri kuona wese vana iri apa vatinamatire vana zviuno zvidzokere pai ende vana vacho vadaro achifamba ninge rakarembera chichifamba kana shungu chichifamba ndakazoenda kune imwe nyika kune imwe township chauya chimwana chakarevedza bhurugwa ndobva chasvika pachabata dundundu panhamo ndobva chasvika kuti kuna namai vangu varipo nedzinonofidzirwa kana mhoms vari kukomborerwa amen hadzine dzinofidzirwa inga mazino tiri kufudza mbada chakachaya vana ngavachengetedza identity muri kundinzwa ndosaka mazwa Jileni achitaura kuti baba vake was giving them legacy pane mutaura ataura pano dai zvataurwa nemufundisi avanza vafundisi ndokubasa kwavo zvedoro pane chikafu chese chaunodya chine mavhitamini achinofanirwa kukupa ibva maziva izvozvo haungodya chinhu chisingakupe vhitamini ukadya maorange macitrus unowana vitamin C ukadya zvimwe zvakadaro zvakaita semaproteins nanani uri kuona vitamin B ukazonwa doro farika ndaona kuti matapana ndichienda siriswa tinonwa rimwe doro rinonzi Z vamwe vachakutoedza kutaura nechika nechirungu vari kunwa cranko nzwa dzinonzi cranko kudakisa wanwa doro munowanikwawo vitamini R vitamini rombe uri kunzwa tiri mumusakasaka ngazvizvira wabuda mbanje souya ane ziso rakabuda uyo unowanawo kadi vitamini rinonzi DZ dzungurupeti zvese zvaunenge chimboita ndezvei sinonyaya iri pano ndei ana mai nana baba dhara raenda izvi ratopedza akati manyasara ndichawana mudzako chapita regai kuti zvinoita nemamadzimai ekuti kana masvika mumishama makarorwa umu munobhidhaira mugonekaira muchipopota ndakasvika muno muri mbwa dzevanhu kosi yekuchengeta imbwa huna kuita waigara nadzo sei vari kukomborerwa ameni wasvotwa wabva dai ndisirini ndakasvika pano muri mbwa dzevanhu kupeka mabhegi wopeka mabhegi netumatenniswe red fochi kuenda kugedhi uchicheuka pana ari kukutera wasvika kugedhi nokunyara hapana kutora ndingavajaidze rega ndidzokere
buruku mudzoke kuna Mwari. Regai nditi ana sekuru nana baba zvazvadai mumushamedza disorder. Rufu runonza disorder. Kwese kwataka kukura zvikatachembera kudai kwese pakafa murume auraiwa nei? Tauraimi. Kana riri roja raurayirwa chi property. Kana ari mukadzi auraiwa nezvekupi zvekwake. Ndokukura kwatakaita isu. Kusvika tachembera kuti manza idzi. Zvino ari pano taita raki. Haana kuraiwa nemukadzi auraiwa neBP. Ndapota mai Maruta mukanzwa vanhu vakauraya murume musatombeta kana BP nazvo nemwe mukaita BP munofanazvo. Musatombohakira. Vakadzi patinopfekedza vakadzi vanopinda muchechi dzinopfeka mauniform. Tatinoti pfekai madhuku tinoita kuti musahakire. Amen. Dhuku rinofanira kuvhara chi nzeve kuti usanzwe zvisina nebasa. Akapfeka dhuku takuti kuti dhuku rako riri pamusoro penzeve here kana kuti rakavhara. Kugara kudai dhuku wanzwa waita chi hakiros. Regai nditi masikatano itai mese vara rinoti zvavo. Taita dambudziko nevanhu vakawanda. Vanhu vakangoona pane kasina katochena kudai zvino chimodzi asikana zvavo. Mukaona vane mazimotikari pane mota patanga ndiri kwamaina dhuku kuna moko kumba kwacho taenda Mauro tichiita service. Ndakati nonoke ndakanga ndaneta. Waisi kuti mira pane imwe motikari kudai. Yo but excuse me, you are too close. Yo but thank you. Zimwe waingoti dzimwe dzaingochikora muzorege. Taenda kuhiroseka takaona futi dzakafugama kuti popopo asi kufa kuita sei? Tiri jese. Zvino vanhu vakaona mukadzi nemurume vari mumota dzakabereka mavhiritsi kana kuti dzine nhuta vanoenda vachingoti asikana zvavo. Vasingaziva kuti pamwe papinzwa mumota imomo murume asati apinda mukadzi apinda nekakaseti kake. Murume kumweti kanyenye asati vakufamba mukadzi obvaisa kakaseti kake kaka murume wangu andipe pano kana murume omirirawo kuti kachaita sei? Ukusara mukadzi wakanenge achinzira bheka achimirira kuti kachapera kachikopera murume obisa wese bvaisa kake mage mukaranga ndimurori akuchidzani iwe uchinzani magina nabheka zvakafanana vari kukwidza nebhipi vari mumota imi makamira murodhi mukaona mongoti chii? Isu ndauda kupedzisa isu ini ndogara kuBorodero-Brook. Na kuBorodero-Brook kune dzimba dzinotyisa ende ndakamboenda kunoita mwe funeral handiri kukutaura. Kune makuva kana mafurani rodhi nekudomboshawa mamboona kana maona panga pakanzi Grand Forest. Kune makuva ariko anonzi Grand Forest kusinga kando kwedhaga kunongokandwa tumarosi. Tiri ikoko takuenda takubva kune rimwe location bhazi ranga rakazara asi vanhu vese vanga vari panze. Muri kundinzwa? Bhazi rakazara asi vanhu vese vari pai? Zvese izvi zvakanga zviri panze vanhu vachiona dzimba dzemuBorodero. Makumbo ndiwo akanga ari moi vachingoti chii? Vachingoti chii? Chinhu chako chero icho ndichachitora eno unozochiwana kudenga. Ndachipedzisira kurira izvozvi nekuti kana tichiita zvaMwari yangu meni zvine order. God isu tinokudisciplina takudisciplina pachichechi tazokudisciplina futi kumusangano. Saka handiri medzi. Ani hande tatarabara kuti iroro vakamboenda kunana Borodero-Brook kune dzimba dzinoshamisa dzine bedroom imba ya Teddy Asidiki zibhedroom rinenge riri pano nekuko mukadzi nemurume vakarara mhene kana panonzi papindi kana kuti paking mutongoti imwe yacho inenge iri Palestine kumwe kwacho kuri kuIsrael pakati pane Gaza Strip. Mumba imo mamurarwe inenge iri stupid and you too vachitukana usiku wese asi mukapfura pazimba rakadaro mune mchiti chii? Vakakomborerwa vanogara kumatapi kana kumatagarika vachirara zvavo pasi vakazemberana pane rudo. Regai ndipedze ndichiti
regai ndipedzeni chiti ndoende hangu mberi ndinokwanisa chete kuendera mberi kana vanhu vanyarara pasina kufamba zvirani necessary. Regai muupenyu kurarama muchiti zvavo, rarama uchiti chii? Ende regai nditi kuvarume vakawanda vari pano vakanditarisa vane dambudziko rekuti vakaroora marefuri. Refuri basa rake nderekuona mamisteki. Muri kundinzwa? Refuri basa rake nderekuona mai kungoridza akaona musikana vati pita tete. Kune vamwe varume vasina rugare nevakadzi. Kungosvika mba checheche matedza kuenda madhororo zvikatu checheche anongoona zvakaipa chete kuburikidza nechi nemurume wake. Kungoona zvakaita sei vakadzi vamuchadaira vakadzi kuona zvakaita sei. Vamwe amai vakanga vari refuri. Zvavakanga vari refuri vaiva vane system vatibatsira amenyi yatinesi vakanga vakaroorwa asi vakanga vari refuri. Saka refuri ane zvinhu zviviri, mbiri yake ndeye makadzi. Anogona kupa yellow kuratidza warning, kana akupa red iri kutobuda muground. Saka baba vakaigara kuborodhero bhuruku vakabva vapuwa red kuti bvai pai vabva pamba baba vaya vatarise zimba ravari kusiya vakati pakutoda mashoko enyaradzo ndopa vakangoti hatina musha vakatarisa handei kutarisa musha ipapo rovaichopasa vafamba vakaitawo raki kuna vamwe madzimai aenda kusowe akanga atambura nenyaya kushaya murume. Ndokubva vapuwa muteuro ndokuyereswa. Zvikanzi mukasvika pamharano musambofamba nhasi dhiri renyu rinofaya. Munongononamba muchanjiri kwenyu kangana. Musazokanganwa kurova nengiyai. Musazokanganwa kurova slogani yekuti yekumasowe. Dhiri richaita sei? Ndopari kubva baba vaya vapuwa red card. Ndokusosangana nani namadzimai. Ndovataura nyaya zvikanzi madzimai ndozvandaitwa ndadaidaida. Zvikanzi madzimai yowi zvinoi muti nokukwanisa vekuborodhero bhuruku indogara kujerusarema. Vanoziva jerusarema kwaifiri dzisimudzai maokotori ikoko indogara kupi kujerusarema. Zvikanzi akoya akanga asina choisika. Zvikanzi hapana totoenda kwaifiri kwacho kujerusarema zvina basa. Madzimai vari kufamba vafamba nemurume vakaona kuti dhiri raita sei. Madzimai ari kufamba nebaba vakangoti ndiani waronga izvi ndiani waronga kudai ndimwari wakanaka naye nemwari wakanaka naye kupi naye kupi ndo vakanga vari senior roger nokudaro ndovaigara windo riri kuno kudze nekugeti vari kungogara masi vese sezvineo baba vabva vaonekwa vachifamba pamaraini navamwe amai vakanga vabva kuborodhero bhuruku vachinoona amai vekujerusarema ndokuibata foni ngiri amai mwana murume wanyu ndamona panhambe yake ndapota asikana musazoti ndini zvangu ndapota musazoti ndini ani asi ndiwo wataura kuramba zvavaita sei tiri tese amai vaya sabhotaro tikati madzimai garai makavhara chii Namai vakanga vakatopfeka bhareti vakapendekera sakomrade nzeve dzese dziri pai vakachinzwa pavaita sei vahakira pavaita sei ndobva vanopaka motari kumwe kuno ndobva vanomira panhamba paya vamira musiwo vanoziva kujerusarema vanhu vanogeza imba inenge iri pano vati munhu unenge iri kuseruku konogeza zvake munhu akamira semuroi nai zvasiyana nekwedu kuna nakumwe kwakadaro patinogeza takazvambarira senjusi. Saka musiwo baba ndobva vaita kunogeza amai guru akamira pai imidairai vari ipapo baba yavaenda kunogeza baba vapedza kugeza mbatsi murumu ndobva varidza bhero rebhasikoro madzimai ndobva vaziva kuti baba vapedza sei kugeza madzimai ndokubuda ari kumhanya kupi kunotora murume webhatsiro vari kuti vanomirira Jehovha vanokumbira avo ndivo
Ramba uripo wakamira usagara. Timu yatobayiwa. Ndakunosvika padhore patoilet. Ndokubereka murume. Ameguru shirumai. Mai vantu kachimurume changa chichikafuka techichi. Changa chiri chi? Techipi. Nenge dzaine techipi. Vachitakura vantu kachine heavy. Vakati zvinoisa madzimai isati zvemushonga tinongokumbira kuna Mwari. Vachitakura family vakati ndinokumbire masimba. Ndokubva vachiti pabhedha. Ndokubva pabhedha chi? Ameguru zviri mai. Vakanga vaenda kwamachesa ndokubva vafeta banana. Vakati idya banana. Tiri parwendo. Murume akati yowe. Kujerusalema. Upenyu hwakadai. Ndinofamba Mwari chipo chekutenda. Ababa vakati ndiri kuona umambo. Madzimai abva vanzwa mai manunguno. Madzimai vakati baba tibatsire. Mwari baba tibatsire. Mwari baba. Vaona izvozvo madzimai afarisa ndobva vatenderera vakati hamuzonyara here. Amakuru vakudzokera kubholdhero vakati chimbouyai baba atinaita sei kuenda baba akati uya mweya mutsvene undiperekedze. Uya mweya mutsvene ndikuperekedze. Mazita vasvika kubhorodhero kuya shavira mai vayauya ukatikesekete handinamba vangu munhu vemapinda bathing room vemapinda ndokupinda bathing room ndokuisirwa tumasalt bath tumadito semunhangari kwaifilivhaifika tukune zvakaita baba vaya kungopinda bhafu ndobva vavhara dhoo ravo keshe amai vaya kungotambira padhive bathing room vari kungoti ndinoda kutaura nemi baba ndinoda kutaura nemi baba vapedza kugeza vakuvhura dhoo keshe amai vabva vati aiwa staira ndakaona kui ndobva vachonjomara pai madhorei kuti vabereke chi baba akavana kumbozonobva vashamisika baba akabvati makanonoka uko madzimai vari wariti kujerusarema madzimai ari ngoti ndiri ndega ndinosha baba vapedza kutaura mai urifunga tijoki baba vakutobuda mugegeti vakutokorokana vakuenda zvo vakati Jerusalema shavangu moja amai akatokojoka vakati hapa madzimai vekuchesha ari kutaimira kuti munhu akuya zvako akusvipa madzimai ekuchesha vangu ane confidence vakati anouya chete vari kukomborerwa hambeni ndo zvandira kutaura kuna mai Maruta murume wenyu aenda kujerusarema musha unofata ndirozi dziri kungoti anoita sei anouya dai Mwari akubatsirai dzimba dzenyu dzaitwa majerusarema bhaibheri shoko raMwari rinoti takaona kunaka kwaMwari negore rakafamba mbousiya
ndinoda kungoti mungoona kunaka kwaMwari nokuda kwokufa kwaTedius. Amen. Mono pupura asikana kuti kwatanga tiri uku kwanga kureka mukamfundisi kakapenga. Ndida kuti Mwari atibatsire muzuva ranhasi. Regai ndipedzise ndichiti munhu wese ari pano wakasikwa nemufananidzo waMwari. Kuti Mwari akude uite hwamwari, usambozvinetsa kungoita kashavi kekungoita zvaMwari. Uriyazondinzwa? Kungoitawo zvaMwari, kungonamatawo. Baba mumba Mwari ndinokutendai nechipo chemukadzi wamakandipa amaibi. Munoziva kuti kana vaenda kuchina amaibi vanodairira bate muromo waMwari. Ndozvandokumira kumudza ndiJesu Kristu Jesu wedu. Kana vari amaibi muchinamatira Mwari ndokutendai nemurume wamakandipa. Munoziva kuti murume wangu ane marambadoro. Munomuziva zvaanoita kana adhakwa Mwari. Dai mangomudzika musadzoketerere vana nokuda kwaMwari. Amen. Kuvafana vamaziva nava havachagona shona, havachagona English. Amene chinhu chavanotaura Mwari anonzwa as long as coming deep from your heart. Ukangoti biggers vari kutopas zvinhu zvakandidzvanya, zvinhu zvakanditinya. Nditi miro mawinzi enyu zvinhu zviva zvangoita musha tiwanewo shati naJesu Kristu tenzi wedu. Kana uri musikana biggers vari kutopas muri kuona zvakandidzvanya, dai mangoitondowana mufesi anenge ari bho, zvinhu zvangu zvifambawo bho. Ndakumbira kubva nhasi nemisi isingaperi. Kutaura nani? Kutaura nani? Kungoita shungu dzekutaura nani? Ukatanga kuita domestic church pamba pako mukadzi nevana, mukazoenda kana kusero, musero mukatanga muna Mwari, usero ukabva iwo toenda kubranch mukaita kaumwari, mukabva tava kubranch mudzidzisi mukaita Mwari kana kuprofesa dzadambudziko. Regai ndipedze ndichiti maurano. Regai ndipedze ndichiti kune vamwe vanhu vane daka nevamwe vanhu. Hanzi ndambokutora nyaya motikari iyi handiti mukadzi nemurume warimo handiti concentration of yaruza motikari ubva yaita accident, kubva yakudubuka yapinda poto, kubva yatendeuka musara baba nemwana komana namuyamse, kubva yadonha nemanhede kuti pa mukadzi ndiye akabva yaita raki akabva angofa pasport. Murume akaita munyama akabva yaita oxygen. Mukadzi afa ari kufamba kutsvaga kuenda kutenga ndokupi ndokona Simon Peter ndiye anga ari pajuti. Zvikanzi wabva kupi kweiwe? Zvikanzi ndikutsvaga kuenda kudenga. Zvikanzi ende kuno asi wabva kupi? Zvikanzi kuZimbabwe. Zvikanzi Zimbabwe hakuna anopinda denga, mari yamushandisa munyika isi yenyu uku kungoda muri kungourayana zvinhu zvacho hamene zvazviri. Ndokubva aenda kuno consult. Zvikanzi aiwa naMwari, I'm a good God. Ndiri Mwari akaita sei? Nekavanhu vekuZimbabwe vapinde kudenga nei? Nebhakosi. Munhu weZimbabwe vapinde denga nei? Nebhakosi. Zvikanzi bhakosi yacho, zvikanzi ndichakubvunzai spelling. Ndakubvunzai spelling mubva mapinda kana makwanisa, asi nenge yajutire nyiri kuzobvunzwa anoteera. Zvikanzi spelling okay. Spelling right? Okay. Tobva pagona mai vapinda vatosekerera vatokwalifika kudenga pajutira arani. Sei zvineiwo oxygen iri kougomo dziri kufamba muchina nobvata kuti magetsi aita sei? Oxygen obva yaita sei? Murume webvafa. Murume wafawo ari kungoteerwa ada kuenda kudenga, asvika akaona simbi yamudhara ndoiri pajuti. Akati zvinhu zvakanaka izvi. Zvikanzi kuna zvesimbi yamudhara ihwana ari yega akati vanhu vekombi. Ini ndabvunzwa spelling, kana uda kupinda kuno kupinda nebhakosi ndichakubvunza spelling yekuti upinde. Zvikanzi ndibvunzei. Zvikanzi ndiperengero panoti encyclopedia. Asi wakapinda nani? Okay. Pane vari mukati menyu vakanditarisa vanda kungoomesera mwe. Zvino uyu anga ari different. Akanga asingaomeseri vanhu, aitora nhamo yemwe munhu woita yake. Ini ndakangomumita once. Ndakamumita kumariro kwandakaparidza. Ndokwandakazondwa namaziguru acho mamwe acho azondideidza. Zvikanzi cheche chidhafu chimwe chikavanhu ndikati chipi chiwi chake, zvikanzi icho chiya.